Pamusoro pamusoro ipatatira zvemakurokota vese muri muno. Hameno kuti munatondinzwa here? Handiwanzi vazokutaurira pasi. Eh, inini ndakwira dare kukwirira mukwasha wangu. Mukwasha wangu ane 21 years ane mwana wangu haana chaakandipa. Mkwasha atezvara waruda pfuma pa 21 years kana sendi. Taurisa kashamwari. Pamusoro zvinhu wabvuma yatinogadzirisa. Asi unwa mushe. Hapana. Chii chako? Mukoma mamusira. Mukoma. Simuka here. Hapana masikiri anoitira. Hapana ndozviziva. Simuka ngaugare panga akagurwa. Kutonga kumwe chete. Manzwa here zvataura naatezvara venyu? Eh, zvino nguva yekugadzirisa zvauya kuno pa 21 years which means makatotadza already kumashure kusaka munomuti akuda nguva nokuti yauya kuno. Pamusoro ipapa shoko repfuma ramari vatiri kurinzwa pari zvino mukwasha wenyu ndakaomerwa asi kana kunze kwakachena tinogadzirisa baba. Kwakachena kare shamwari iye zvine iye zvine nguva dzino kwachena kare kunzi kunze kwachena iye zvine zvikwachena ukaona wangopinda eh, mei zvakuendawo kwatochena iye zvine zvikwachena nokuti takuda kupinda muzhizha izvezvi saka nguva yasa mwedzi miviri chete mwedzi miviri yacho mvura inenge itoputika imobasa saka kunze kwachena. Chikwasha kabvisei. Eh, Mukwasha uyu changamire akauya ne 40 dollars 40 dollars panguva yema Akabvisei. yanga iri mbonano ndikatsvakira kuno ndikati iwewe iye haisi kutokwana iyi ndakutambira Akaudza iyo futi. Alright, ngatishandise. Muchibudisa list yenyu. Nokuti pana mndatoro mukwasha ana list. Ngonya ari kupinda. Sadombo. Pamusoro changamire. Sadombo ndiwo wakatsvaga vatomuziva. Sadombo unyari kupi? Sadombo haana kugona kubatika asi takasara tine list ratikapa Sadombo ndofunga zvimwe zvacho muchatozviona ipapapa nokutiunganidza kwaakaita atinyepera kuti tiri kuuya. Aiwa. Aiwa. Taura hapo. Pamusoro changamire. Inini eh, ndimwana kuna kuna baba vanendina. Nyaya yangu iri pakuti mukuwasha wedu imunhu wokuti anotibata padenga kunge papi kutibata pakona kunge lapi nenyaya yekuti awinza munin'ina wangu kuti ataura iye nenyaya yekuti anyatsonoti inini nezvandinombotaura zvakapusa nezvandikwanisa kunge ndichitaura ndichipindurana nevanhu vari panapa ndo zvandaona kuti zvavaitira nyaya iyi. Aiwa, tatora ndisu munhu akanzi arwara tinopa mukana kana mava nemwari kutokupa mukana kuti nyaya ifambe. Dare ramambo harisiri kuti nyuza munhu jeri ndokuti muyanane munhu matunhu atinobva nindozvo. Saka isu hazvina kuipa imi muda puma hapana nyaya yezimbagera kapa Hapana. Isu tikuti tsvakirai kuno nembona nazvina kubvisa imbonyorai mbudzi dzavo ina dzokutangisa nekuti hapana chakaenda apa chero toendesa jira ndozvinhu zvokutanga negumbezi zvotsitswa nechi nemari paamai kotsitswa ne30 dollars toda 20 meters dzejira ne30 dollars pamusoro tobatira mukwasha totsvaga secretary wako kuti nokuti nyaya icharebesa mabata secretary 20 meters dzejira vanotaura kala yavanoda amai ne30 dollars yekusoresa mababa gumbezi motsitsa ne20 dollars isu tobva tadzokera nomukwasha kuti list nayo here mukwasha. Pamusoro changamire. List hatinayo. Hamuna. Toda kupa list handizivi kuti varume vamwana sabo munoda mukwasha wenyini. Ndamaichimboedza. Ai munomuda taura kuti sambo imari iri ipapo iyo taura rinzwe. Vaudze vanzwisise rusambo mari titaura rusambo chete. Ndinokakama sandeko. Rusambo rwakanyorwa i$800. Pana mari yedare $150. Chete chete mumba hamuna kutaura ka kana iri mari $300 pamunhu mombe 8. Ini ndikuunza kuti murume 21 years haasita kuroora. Tinoda kumuka kushora katinoita vanhu vatinenge tatorera hama dzedu dzazii dzichibatsira kudzimba uko. Izvi handikupe mazuva akawanda. Ndoda kuti iwe usvike wega mazuva andotarisira apa uchienda kunororera kumusha. Ah, zvakuitirwa mudare izvi. Ndipowe mazuva. Pamusoro yemambo. Kumbira chembo shomanana. Chemai. Enda munotaura naami yenyu mudzoke mundudzi nokuti ukazitaura wega unonzi wazviona. Enda munotaura nemukoma wako. Alright. Pamusoro chingani? Tasvika muna na December. Inge zvaitwa. Munani? December. Ngatidzoke murudzi. Mukoma wangu. Hanzi December. Kuma kuma kurerwa akafanana nerupa paanenge akagadzirira. Pamusoro ichanga chokwadi. Vana anenge akagadzirira nguva ndiye anenge avapa 21 senotecho. Vakutondowedzera chironda kuti hanzi December. November haabiswe mari. Saka vana October na December. September vanonounganidza. Saka vaise October end of October. Kana vane chichemo end of October iyoyo vanodzoka kudare. Asi kutarisa kuti chichemo chinoiswa wakabata chii? Something. Mazwa kwazvo. Vaise end of October. Chinotanga imari inotyisa. Mari yenyu ino yakawanda ndeipo mukuru chinonzi kuroora rusambo. Anoisa $800. Mombe dzozotera mombe dzinova zvadzo nemazuva atambo. Paanenge abhadhara patozomuudza kuti mombe dzinouya zvakadai zvakadai zvakadai. Muchafarawo imimi nokuti mhosva tichibvisa mhosva mumaoko menyu. Inangosiyana end of October $800 yoita. William Chirwa. Joseph Chikodya.